Trust me dear, big up Digital Chris out of UK dear. Remember that it's the Luminary Dan chanting better known as Slater Tee representing sounds at the Gary side. Zimbabwean. Luminary Dan, Warrior Dan, Capricorn again. my name is Zino. Digital Chris, Digital Chris, Digital Chris, Digital Chris, Digital Chris. Saka so me say a Digital Chris, a video a pizza. Da ichiri chekuti kata itoti pizza. Ende pa mangoma imi muri miza. Amberi mberi zija toti shiza. Apana no mirane mi pa mangoma. Ma artist to imba isoti mbosho shoma. Ende tosi siva kuti muri mukoma. Koma redu richa to one kwa chuma. Saka luminary don. Ba ute kuti tazovuri wa wakon. Bachatiri time mama phone. Ababe batimiza costume ma champion. Isuke kutopa ma chats, kukadzira ma hits, kurizwa ma streets. Digital Chris ari kutopa ma chats, tora mari wakatumwa na Mwari. Ndiwe uri kutopa ma chats, kukadzira ma vitashi kukadzira zvise. Ndiwe uri kutopa, ndiwe uri kutopa, ndiwe uri kutopa. Atapa ya burn. Chris kuru pa mavideo vakamchedza interview kana kuko radio vari kumuda vakazive mureziyo Kushamisa tapinda kamstaira vachitiona isu takabata kama naira tichiva uta kuti imi nani msati kaire DJ Chris mamani katikatira Digital Chris yimi motori nice shamuneta kese shitongori kutu punda Capricorn anosiva kuti shamuneta shiraisi Nyara kudara nasikando zviduma handisi kuda kusongesa munhu neboma vamwe vanote brongo vamwe vanote ngoma varova ngoma ndopanonakidza mangoma marasa ekulubata kaduma chingenda shaura vambofunga majuma navanun'una vose navana mukuma vana vevaromboka navana veshuruma chashaura kusvika vashoshoma ini chaitamirise zvapatrick ngoma vari pabhanditu chandidana Osama vari papaki wondidana Obama. Digital Chris ngoma rako rahita rikunetsa chero kwamachipisa rirapengesa vana kule na gogo tisingakanganoka angu masista vanoita kuti zvikutigo vastar mavideo anopika agriti akaita autata level aiwa tiri kuteta birita creator aiwa taida ziva kuti evendetanea Yo. Digital wawana chance yasvika nguva yekuti ufaise dhanzi mapinazi haana chance uri muchiki wewe wofaisa dhanzi ngoma dzese pasina kana 2 manzi ndoripaisa mujeto mavideo akora mauchibuditsa sechikafu isu anotigutisa muzimbabwe ese ndiyo ari kunetsa mageto yuti vanoziva kuti watotsvedza saka Digital Chris vaudzipa mangoma kuti yauna tsitsi unoramba uchingofoya uri magetsi gara wavaudza unosimbisa mashetsi maartisi ari kuonekwa pamhepo maartisi ari kuonekwa pamhepo hatifetakamira kuramba tichisimbisa ngoma Luminary Dan Digital Chris masimbisa mapanzi nekugadzira mabhizi. Yeah man, ise chikesha. Luminary Dan. Yeah man. Digital Chris. Digital Chris. What to set up best you cook and Chris. Chris.